tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvikuru sei ndinovimba kuti makagona kubatana nesu pachirongwa cheYour Love World Specials chatakaita namufudzi Chris kubva musi womuvhuro kusvika musi wechishanu. Takadzidza zvinhu zvakawanda pachirongwa ichocho. Takajekeserwa zvakawanda. Chimwe chinhu chikuru chavakatijekesera, chavakatitaurira, vakataura semunhu, semuvoni, semuranda waMwari. Vakataura vakati ngatichiregai kuramba takangosungwa nehosha yekorona. Tabuda muCovid, tabuda mukorona. Kwai chiraramai upenyu hwenyu nenzira yamunoda. Bvumirai kuti Mwari vakutungamirirei kuita zvinhu zvitsva, kuitira Mwari zvinhu zvikuru. Kwai chifambirai mberi noupenyu hwenyu. Mashoko anosungunura, mashoko anobatsira, mashoko anorerusa ndima iwayayo. Kwai chirega kuramba muchangofunga kuti Covid. Chitangai kurarama upenyu hwenyu nenzira yamunoda. Vanhu vanoda kudzvanyirirai vachishandisa Covid, kwaisiyanai navanhu ivava. Mutange kuita zvinhu, mutange kurarama upenyu nenzira yamunofanira kurarama muchiitira Mwari mabasa makuru. Saka chirega kuramba uchingochema uchingoti kune Covid, hakuna. Haleluya. Ndonga vazhinji venyu muri kuzviona uye muri kutozvinzwisisa. Asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanenge vaida kushandisa Covid yeyi kuti vaitise vanhu zvavanoda ivo. Vakangofuma vachiti kwaita imwezve yadzoka, movanda, munoda kusvika rini muchingodaro? Munoda kusvika rini vana vasingaendi kuchikoro? Munoda kusvika rini musingashandi mabasa? Munoda kusvika rini musingaiti mari yamunofanira kuita iyoyo? Munoda kusvika rini musingaendi kuchechi? Vamwe vatokanganwa nezvekuchechi kutaura kudayo. Kuchizovadzosa kuti chiuyai kuchechi watova mutatarara, ratova dambudziko iroro. Ndo zvazviri kutsvakwa naSatani, ndo zvaari kutsvaka izvozvo, kuti munete, mujairire upenyu husingakubatsiri. Ndo zvaari kutsvaka izvozvo. Haleluya. Asi muranda waMwari wakataura vachitunzwa naMweya Mutsvene zvikanzi tabuda muCovid. Haleluya. Tabuda mairi. Mfungwa dzako chizviudza kuti hakuna izvozvo. Vanoda kusara vari mairi ngavasare vari mairi. Iwo rarama somunhu ari kurarama upenyu hwake hwamazuva ese. Haleluya. Kwanzi uye musatoswera muchidemba kuti adeno tadzokera kune zvekare. Kwai tangai zvitsva. Tangai zvitsva. Mweya Mutsvene vachakutungamirirai kutanga zvitsva. Haleluya. Saka vakatidzidzisa zvinhu zvakawanda. Tichapota tichingokanda zvimwe zvezvinhu zvavakatidzidzisa. Uye ndoda kuvatenda zvikuru nokuda kwomukana iwoyu wavari kutipa wokuti tigone kubata pamwe chete, tichishumira pamwe chete, tichinamata pamwe chete. Takakutaurirai nechekare kuti mwedzi uno waGumiguru wakanzi mwedzi watiri kuona zvekare, tiri kuona zvinhu mupfungwa dzedu. Haleluya. Saka tatiri kubata neshoko iroro, tanga tiri kumanya neshoko iroro, ndo ranga richititungamirira kubva mumwedzi waGunyana, ndo ratapinda naro zvekare. Nemhaka tadzorerwa mumwedzi wokuona zvinhu mupfungwa dzedu, kwanzi nemhaka yekuti pane zvimwe zvatisina kuona mumwedzi waGunyana, Mwari zvavanoda kuti tione. Saka vhura meso ako, rega Mweya Mutsvene vakubatsire kuona zvinhu zvakawanda. Uye zvekare kwanzi vamwe pavakanziona izvi mupfungwa dzenyu, vakangotanga kungoona zvinhu zvisina zvinongovanakira ivo, zvinongovafadza ivo.
munoona wonziona zvinhu pfungwa dzako waungozviona, uchimhanya nemotikari waungozviona, uchidya zvinonaka waungozviona, uchipfeka zvinoyevedza waungozviona, wongogumira pakungoona izvozvo. Kwanzi aiwa, kuona kwakadaro hakuna zvakunobatsira. Toda kuona zvinhu zvikuru. Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Ndo chimwe chinhu chatoda kunyanya kusimbisa pazuva ranhasi ndinyatsobata nacho. Haleluya. Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Ndo nyaya ndoda kubata iyoyo. Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Ndikaiti ndikuvhurirei muna mutsamba yechipiri kuna Timotiyo. Tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko 4 ndima ye9. Tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko 4 ndima ye9. Haleluya. Toda kuona kuti chii chatinotaurirwa ipapo, chii chatinodzidza ipapo. Ndati zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Zvione uchiitira Mwari mabasa makuru. Kwanzi ndakarwa hondo yakanaka. NdiPauro ari kutaura. Ndakarwa hondo yakanaka. Ndakapedza rwendo rwangu. Ndakaramba ndichingovimba namuponesi. Haleluya. Ndamirirwa nemubayiro uya unopiwa vakarurama, uyo wandichapiwa pazuva riya naIshe, iwo mutongi akarurama. Handisi ini chete ndichaupiwa, asi uchapiwa vaya vose vanofarira kudzoka kwaIshe. NdiPauro ari kutaura uyo. Kwai ndakarwa hondo yakanaka, ndakapedza rwendo rwangu, ndakaramba ndichingovimba namuponesi, ndamirira mubayiro wangu. Haleluya. Vangani vanogona kutaura vachidaro pakubva kwavo pano panyika? Vangani vanogona kutaura vachiti ndakaitira Mwari zvinhu zvikuru? Ndati zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Zvione uchiitira Mwari mabasa makuru. Haufaniri kumirira kusvikira wakubva pano panyika kuti uchitarira kuti wakaitei. Asi zuva rimwe nerimwe zvitarira kuti wakaitei. Haleluya. Kudawo nevana novaendesa kuchikoro, haumiriri musi waunobva pano panyika kuti uchizozvibvunza kuti ndakapinza vana vangu chikoro here. Aiwa, haumiriri izvozvo. Gore rimwe nerimwe unenge uchitofunga izvozvo. Waenda here kuchikoro? Waenda here kuchikoro? Kotoro imwe neimwe waenda here kuchikoro? Zuva rimwe nerimwe waenda here kuchikoro? Ndozvaunenge uchiita. Unotanga kuzviongorora zuva rimwe nerimwe. Ndarima here? Ndavaka here? Ndava nemba here? Hauti wakubva pano panyika uti ndakavaka imba here? Handizvo zvaunoita. Asi muona, dambudziko rimwe rinoitwa navanhu ndorokuti vanongorarama upenyu hwavo. Vanongorarama vachingofunga kuti mukurarama ikoko pane zvimwe zvichaitirwawo Mwari. Unombomukawo here uchizvibvunza kuti nhasi ndoitira Mwari chii? Uchigara uchironga gore rako unombozvibvunzawo here kuti Mwari ndovaitira chii? Rangarirai kuti zvinhu zvaunoitira Mwari ndo zvinhu zvakakosha, ndo zvauchanomira nazvo. Haleluya. Panyika pano hausi kuzoramba uchingori pano nokusingaperi. Chero ukararama kusvika kumagumo ayo, asi ichaguma. Kureva kuti uchabva panyika pano. Haleluya. Kana wachizonomira pamberi patenzi, makuvhunzana kuti panyika iya yawabva iyi wakaite chii? Havatariri kuti wakazvivakira dzimba ngani. Havatariri kuti wakazvitengera mota dzakawanda zvakadii. Havatariri kuti wakadya zvinonaka zvakadii. Haleluya. Uye kana zvitori zvokudya uchitongopedza kudya musi iwoyo zvatokwana. Zvatobuda mumusoro mako, zvanga zvichinaka uchidya hako asi zvatopera. Dzatova ngano. Mangwana unongomuka une nzara sezvonzi nezuro hauna chawakadya. Haleluya. Zvinhu izvozvo hazvo zvakakosha. Asi munoona vanhu vanopedza nguva yavo, vanoshandisa ufumi hwavo, vanotora nguva yavo yakawanda
kungoshandira zvinhu zvavo ivo voga. Mwari vavawaneiwo pachinhu ichocho. Haleluya. Mwari vawaneiwo pachinhu ichocho. Vamwe wenyu munoshanda kumabasa, wakambozvibvunza here kuti pamari yaunowana Mwari vanenganivo ipapo? Vamwe vanotorwadziwa nokuunza mupiro wedhora kana kuti wemadhora 2 kana kuti wechii kana kuti wechii. Vanotorwadziwa, vanotofunga kuti vatopa chaizvo. Haleluya. Mari yaasingagoni kushandisa iye pachake, isingagoni kumutengera bhanani, anotonzwa sokuti wapa chaizvo kana akaisa kuchechi. Haleluya. Ndogara ndichikurudzira vanhu. Nokuti ndokuzvikurudzira kwandoitawo inini. Ndogara ndichikurudzira vanhu kuti kana ukasachenjera, tichitaura nyaya yekupai, ukasachenjera unogona kuwana kuti panopera gore wangopa Mwari madhora 10 chete. Mbofungaiwo, ndo Mwari vari kukupa mhepo yokufema, ndo Mwari vakakusika ivava, ndo Mwari vane denga rauda unogara ava. Haleluya. Ndo Mwari vanoda kuti vakutungamiri ivava, ndo Mwari vanoda kuti vakupe mazano ivava, ndo Mwari vanoda kuti vakuporese ivava. Mwari vava ndo Mwari vanoti Mwari ava ndiye wandinonyanya kudada naye kudarika zvimwe zvose. Ivava Mwari vava ndo Mwari vaunoimba uchiti vakandiponesa, vakandibvisa mumadhaka. Haleluya. Vamwe vakatoporeswa. Ivava Mwari vava. Gore ropera kuti tu, mari yavangogona kubudisa muhomwe mako madhora 10, madhora 20. Vamwe venyu imari yamunopedza isingatokwaniri zuva rimwe chete. Vamwe venyu imari isingakukwaniri svondo rimwe chete. Vashoma vanorarama nayo kwemwedzi wese. Haleluya. Asi mugore rese ndo yawapa Mwari. Aiwa, hazvifaniri kudero. Chimwe chinoita kuti vanhu vaite saizvo imhaka yekuti vanofunga kuti ndo zvinongodiwa. Handizvo zvinodiwa. Ngatitarire nyangwe mubhaibheri, handizvo zvinodiwa. Mwari vanoda kuti uvaitire zvinhu zvikuru. Ndosaka ndati Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Vanoda kuitirwawo zvinhu zvikuru. Handisi kuti wakambozvifungawo here kuti Mwari vanoda kuvakirwawo imba. Haleluya. Uye kana chiri Mwari vanoda kuvakirwa imba, usatanga kufunga kuti ko vamwe vari kuisawo mari yakadii. Regai ndikuverengere rungano rwoumwe munhu anga asitombori muKristu, muna ruka yechinomwe. Haleluya. Kuda regai ndiverenge kubva pandima yekutanga. Kwai Jesu vakanga vapedza kutaura, vakabva vapinda muKapenaume. Zvino kwakanga kuno mumwe murume akanga ari mukuru wezana, akanga aine muranda wake, uyu muranda waaifarira zvikuru, asi muranda uyu akanga ari kurwara, akanga apedo kufa. Mukuru uyu akanzwa nezvaJesu, akabva atuma vakuru vevaJudha, aida kuti Jesu vauye kumba kwake vagoporesa muranda wake. Vakuru vevaJudha vakasvika kuna Jesu, vakabva vakumbira Jesu vakati, uyai muporesewo muranda wake. Mukuru uyu akanaka chose, anofarira vaJudha, ndiye akativakira imba yokunamatira. Onai zviri kuitwa nomwe munhu. Kwai ndiye wakativakira imba yokunamatira. Haana kuti uyai tiunganidze mari tivake imba yokunamatira. Iye wanga asingatonamatirimo, wanga asiri muJudha, wanga asingatonamatirimo. Wakaona achinamata akati, amunonamata Mwari? Regai ko zvamunonamatira pazhe. Asi mashaya pokunamatira zvikanzi tashaya pokunamatira, regai ndikuvakire. Nubva wovavakira imba yokunamatira. Kwai Jesu pavakanzwa izvozvo, kwai Jesu vakabva vaenda navo. Jesu pavakanzwa kuti mukuru vakavaka imba yokunamatira, Jesu vakatoti ndakuenda nemi kunoporesa munhu. Ndokunoporesa munhu uya. Haleluya. Tinoverenga pamusoro paSoromoni. Makoronike ekutanga chitsauko cha20. Ukaverenga nyaya iyoyo, pandima yechinomwe yacho, anotaura kuti pachitauro pamusoro paDhavhidhi, kwai baba vangu vakava neshungu dzokuvakira Mwari imba.
haisi nyaya yekuti wanga ari mambo, inyaya yekuti munhu ari kuona kuti paine chikonzero kuti regai ndivake imba. Bhaibheri rinoti kwanzi Dhavhidhi wakanga azvivakira imba, asi Mwari vakanga vachingonamatirwa mumusasa. Nomva kuti ini ndine imba yakanaka, Mwari vari kunamatirwa, imba yavo idoko pane yangu, hazvigoni, regai ndivavakire imba. Haleluya. Chii chandiri kutaura? Ndiri kuti unogona kuronga kuitira Mwari zvinhu zvikuru. Usangofunga kuti kungokanda sendi kuchechi zvatokwana. Ita zvinhu zvaunogona kuzotarira, woita saPauro woti ndapedza rwendo rwangu, wonaiwo zvandakaita. Haleluya. Ita zvinhu zvinogona kutaurwa kunzi uyu wakaita zvakati, uyu wakaita zvakati, uyu wakavaka chechi. Haleluya. Vamwe wenyu unotozvigona, unodii kuzviita. Vaka chechi iyoyo woga, usamirira kuti paite vamwe vanhu. Woga chinokonesa chii? Ngoti ndakutonoivaka chechi iyoyo. Haleluya. Woivaka, tenga zvigaro izvozvo zvomuchechi zvinodiwa. Tenga, ngazvizikamwe kunzi iwe wakatenga 10, uyu wakatenga 100, uyu wakatenga churu chezvigaro izvozvo. Ita saizvozvo. Mutsvairo womuchechi ngazvizikamwe kunzi uyu ndiye wakatenga mutsvairo womuchechi. Ngazvizikamwe izvozvo. Zvichingobva nokuti pako paunogonawo ndepapi. Haleluya. Amen. Saka ndo mararamiro anofanira kuita. Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Ngazvizikamwe kuti ndiwo wakaunza vanhu 10 kuchechi, ndiwo wakaunza vanhu 20 kuchechi, ndiwo wakaunza 100 revanhu kuchechi, ndiwo wakanotanga boka iro, ndiwo wakanotanga boka iro. Ngazvizikamwe izvozvo. Haleluya. Zvione uchiitira Mwari zvinhu zvikuru. Regai tinamate. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri kuzita renyu. Ndoda kutendai, ndoda kukudzai. Ndoda kutendai, ndoda kumikana yamunotipa yokushumirai, yokukuitirai mabasa makuru, yokukuitirai zvinhu zvikuru. Ndinyengeterera muno muwandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinotaura iko zvino nezita raJesu Kristu kuti vanoitira Mwari vanokuitirai zvinhu zvikuru. Nezita raJesu Kristu meso avo avhurika, mwoyo yavo yavhurika, vakuona zvinhu nenzira itsva, vakushingaira kuitirai mabasa makuru muzita raJesu Kristu. Neshoko irori zvinhu zvanga zvakasunga pfungwa dzavanhu zvichivatuma kuitira Mwari zvinhu zvisingaverengwi zvabviswa mupfungwa dzavo, zvabviswa muupenyu hwavo, vasungunuka iko zvino kuitira Mwari zvinhu zvikuru. Tokutaura ukaita muranda wenyu Mfudzi Kristu vakati munguva ino yanguva yekuitira Mwari mabasa makuru muzita ramambo Jesu Kristu. Vanoenda vachinoitira Mwari mabasa makuru. Vamwe vavo vachavaka machechi, vamwe vavo vachavaka dzimba dzokunamatira, vamwe vavo vachatanga masangano, vamwe vavo vachatenga zvigaro zvomuchechi, vamwe vavo vachaunza vanhu vakawanda kumasangano avo muzita ramambo Jesu Kristu. Vachaita zvinhu zvikuru, vachagadzirisa zvinhu zvikuru muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, tinoda kuti murambe munesu. Takupinda munguva yekuimbira Mwari tichivanamata, tichivarumbidza. Tobva tazoverengerwa chidzidzo cherapsodi, tobva tazowana imwe nguva zvekare yokunamata nokunyengetera. Mwari vakuropafadzei. Toramba tichisangana zvekare. Amen.
kusatya kumira naJesu. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 1:16 inoti, nokuti shoko iri handirityiri, ndinovimba naro, nokuti isimba rinoshandiswa naMwari, ndiro ravanoshandisa kuponesa vanhu. Vanoponeswa vacho ndevaya vanenge varigamuchira, kutanga muJudha nekuvanhu vasiri vaJudha. Pauro aifarira kuparidza ruponeso, airuparidza neshungu, airuparidza nemwoyo wake wose, akanga asingatyi kuruparidza, uye airuparidza semunhu aivimba naMwari, akagutsikana kuti ruponeso urwu rwakanga rwakakosha. Ndizvo zvatinoona mumashoko ake. Tinoaverenga mashoko aya muna vaRoma 1:16 kusvika 17. Akati, nokuti shoko iri handirityiri, ndinovimba naro, nokuti isimba rinoshandiswa naMwari, ndiro ravanoshandisa kuponesa vanhu. Vanoponeswa vacho ndevaya vanenge varigamuchira, kutanga muJudha nekuvanhu vasiri vaJudha. Mushoko reruponeso rwamuponesi iri ndimo matinoona kururama kwaMwari kuchinyanya kujeka panowedzera ruvimbo rwedu, sezvo zvakanyorwa zvichinzi, akarurama achararama neruvimbo. Kuda ungati unofarira Jesu, unofanirawo kubva washingaira kuvashumira, unofanira kuva neshungu dzekuparidza ruponeso rwavo. Izvi zvinozokushingisa kutaura nezvavo kuvanhu, zvinozokushingisa kusvitsa ruponeso kuvanhu, ndokunge wakanatsa kugamuchira ruponeso urwu, ndokunge rwakashandura upenyu hwako. Usanyara kumira namuponesi, usanyara kuparidza ruponeso rwavo, usanyara kuzikanwa nezita ravo. Ungawana mikana yokuparidza ruponeso, shandisa mikana yose iyi, usadarikwa nayo. Asi kuda ungati, handizivi zvekutaurira vanhu zvacho, izvozvo hazvina basa. Tanga nekuvaudza uchapupu hwako, muponesi vakashandura upenyu hwako. Udza vanhu pamusoro pezvawakaitirwa izvi. Vaudze kuti wava werudzi rwaMwari. Vaudze nezverudo rwavo, irwo rudo ruya rusingatsvaki kuripwa, rwakapiwa kumunhu wose. Vaudze nezvenyasha dzavo, vaudze nezvetsitsi dzavo, pamwe neunyoro hwavo. Farira Jesu, usavaona sekuti imhosva kuvafarira. Wava mavari, saka washanduka rudzi. Usanyara rudzi rwako rutsva urwu, uye usabvuma kusekwa rudzi rwako urwu. Jesu ane mashoko avakataura, tinoaverenga muna Luka 9:26. Vakati, hamufaniri kunyara kumira neni, hamufaniri kunyara kumira nemashoko angu. Mwanakomana wemunhu angazonyaravo kumira nemi, achinyara musi uya waanodzoka, apo umwari hwake huchange hwava kuvonekwa, achivonekwa kufanana naBaba, akaita sengirozi dzinoyera. Kuda ungati Jesu vakashandura upenyu hwako, unofanira kubva washinga kuudza vanhu pamusoro pazvo. Shinga kuzivisa vanhu kuti Jesu vakakukoshera. Shinga kuvazivisa zvavakakuitira. Uripo kuzivisa vanhu zviri Jesu chaizvo. Pupura uchiti, Baba vandinoda, mune nyasha zhinji, muri munyoro chose. Ndinokutendai, rudo rwenyu harushanduki, haruperi, munogara makatendeka nguva dzose. Ndinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, dzinova ndidzo dzinondiponesa, idzo dziya dzakapiwa kumunhu wose. Ndinokutendai nokushingisa vana venyu vose, vachitungamirirwa naMweya Mutsvene, vachiparidza ruponeso rwenyu nhasi. Muzita raJesu, ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: Matiyo 28:18 kusvika 20, 2 vaKorinde 5:18 kusvika 20. Tinoimba takomborerwa tose nechidzidzo chanhasi. Patinoenda toda kutanga tanamata tisati taenda. Toda kuverenga kuna Isaya 1:18 inoti, uyai zvino titaurirane, ndozvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa, zvichacheneswa sechando. Izvi ndozvinotaura Jehovha, nokuti vanotida. Saka toda kunamata kuti kune wavo vasati vaziva Ishe Jesu Kristu semuponesi wavo, vasati vagamuchira Ishe Jesu Kristu semuponesi wavo, nhasi uno izuva rakanaka. Toda kuvanamatira, toda kuti mwoyo yavo izaruke, toda kuti upenyu hwavo kushandurwe neshoko iri. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai neshoko ramatipa, tinokutendai nechiedza, nokuti makatiti isu tiri chiedza. Pese patinosvika, kunyange paine rima tinounza chiedza. Makati tiri munyu wenyika.
Saka pese patinouya tinorunga zvakanaka. Nhasi uno tinorunga nyika dzose neshoko raIshe Jesu Kristu. Tinoti vazhinji vazive, vasati vaziva shoko raMwari, vasati vaziva kuna Ishe Jesu Kristu, vazive nhasi kuti kuna Ishe Jesu Kristu ndiwo woga muponesi, uye zita raIshe Jesu Kristu izita ratakapiwa kuti tiponeswe. Nyika dzose dzinogona kuponeswa nezita iri. Tinokutendai Baba nokuti makatida nerudo rukuru rusingagumi. Shibori motoria kasatara moko soto romoko shikeria moko toria makasanda raba santara boko sotoria makasika reka shakara boko toria makasanda ramotoria makasakara boko sotoria makashika ribo babara makasotoria makasoto romo shikeria moko sotoria makasa rakotoria makashikeria moko sotoria makasoto raba santa raboko shike kuria makasanta raboko sotori makasan rama santoria makashikeria moko sotoria makasoto barierga kasantoria makashaka raboko soto rikotoria makasaka kudzwa inokusingaperi Baba. Tinorimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#. Mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,